vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Izvi zvesmuggling ndakazotosiyana nazvo mushure mekunge ndambobatisa madhamu pfuti vasingazvizivi kuti vange vachienda nadzo pfuti idzi kuZimbabwe. Pfuti idzi mukoma idzo dzainge dziri 10 dzandakavabatisa vakaenda nadzo kuZimbabwe because painge paine vamwe varume vainge vachidzida. Varume ava mukoma vose vakazosvika pakusungwa because vainge vambofamba vachirova maarmed robberies. Ndega ndakazosvika pakuona kuti polisi yemuZimbabwe inoshanda, ndikabva ndati izvi ndinofanira kuti tige ndichisiyana nazvo. So even ndisati ndatombosangana namadhamu, ndo rainge riri basa rangu iroro rekutengesa maweapons kunyange muno muSouth Africa. Chakaitika kuti ndige ndichizosvika pakutengesa maweapons, ndakati ndichingosvika muno muSouth Africa ndakabva ndatanga kutoshandawo kabasa kainge karibo mukoma in the security sector. Ndikabva ndatanga kudanana noumwe mupurisa. Saka mupurisa uyu iye ainge aine partner yake, ndo paakabva achizouya kwandiri neproposal. Akabva ati vaikwanisa kupota vachindipa pfuti dzavanenge vachiba kubasa, then inini task yangu inenge iri yekuzodzitengesa pfuti idzodzo. Takaita mari mukoma kani. Dzimwe pfuti dzacho mukoma ndo dzataitotengesera even maNigerian vaya vainge vachiita zvedrug trafficking. So by the time ndichizonosangana namadhamuwo ndakangozviitawo an innocent person because kunyange kubasa ndaitoenda kubasa uye zvekare nekuchechi ndaitoenda kuchechi. Saka madhamu vaisatozviziva kuti awa ndo maside hustle ainge achitondipa mari kutodarika salary yandainge ndichipiwa kubasa. So madhamu vakazoti vaine pamuviri. That was when I communicated nomumwe muface ainge akambogara kuno kuSouth Africa aizviziva kuti ndo rainge riri basa rangu iroro. Akabva ati shamwari kunoku kwakabooka, tinokwanisa kutoita mari. Saka vakabva vandiudza kuti vainge vachida pfuti dzinokwana idzo kuita 10, but ndakabva ndachizoronga ndikabva ndati pfuti idzi dziri 10 dzakawanda, ende kana ukada kuzoenda nadzo one after the other unozogumisidzira wazosungwa paya. Ndikabva ndatotora advantage yekuti madhamu vainge vasati vava nepassport. Ndikabva ndati iwe wava kufanira kuti ungochienda kumusha unotora passport so that kana ukazoenda kunobetserwa uchipatara havazokunetse uye zvekare nexenophobia. Madhamu vakabva vati it is okay. Ndakaronga dhiri mukoma nomwe muzukuru wangu akabva azondiitira maWhatsApp audio because iye anoshanda saclearing agent pabhodha apa. Akaita mavoice note achiti sekuru kunoku muruda kuti mbuya vange vachidarika nekubhodha, pabhodha pari kupisa, even kuZim site kana usitori napassport uri kutombonovharirwa. Kwamanashe ndakabva ndachizoudza mudzimai kuti ndo nyaya yainge iripo. Akabva ati zvinondoita sei because ndanga ndatogadzirira kuti ndige ndichienda kumusha. Mukoma ndikabva ndati haisimbori problem, iwo wava kutoenda nekurwizi. Akabva ati okay. So muzukuru wangu ndiye akazoorganiza transport yekuti mudzimai wangu ange achizoenda nekurwizi. Apa ndainge ndavatengera grocery mukoma nashi pfuti idzi ndainge ndakadziisa mumaflower. Ndakavhura muflower madhamu vasipo, ndikabva ndaisa pfuti apa. Flower idzi ndainge ndakatodzimaka, ndikabva ndavaudza kuti maflower awa ari maviri uye zvekare neraisi iri hamusi kufanira kuti munge muchizozvivhura because ndezveumwe munhu akandibatisa mari yake. Uko ndaitocommunicata nevakomana vaya vaya. Ndikabva ndati muBaitbridge ndo mamunofanira kuti munge muchizonomirira madhamu kuitira kuti mukasike matora maassets enyu. Vakabva vati iribo. Kuna madhamuwo ndainge ndakangovaudza kuti I'm not sure but vanhu vacho munokwanisa kusangana navo muBaitbridge. Vakabva vati iribo. Ndakabva ndasunga sagaria mukoma rainge riine maflower nerice macho mainge muine pfuti dzacho idzodzo. Madhamu ndokubva vaenda vakagamuchirwa nemuzukuru wangu, vakatsvakirwa motikari ndokubva vachizoenda nekurwizi. Vakati vachingonoyambuka chete, vanhu vaya vainge vakatovamirira ndokubva vavapa sagaria rainge riine
zvinhu zvavo mukoma. Ini ndokubva ndatobhadharwa, ndainge ndakapiwa half price but vakabva vazondipa full price mukoma. Zvinhu zvikabva zvatofaya paya. Ndokubva madhamu vazoenda kumusha vakanotora pasipoti vakadzoka. Nanhasi uno mukadzi wangu haatozvizivi kuti ndakamushandisa kuti ange achienda kumusha nepfuti dzainge dzichikwana idzo kuita 10 mukoma. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Makaoma mwoyo. Kodai kwanga kuri kunzi ivo amai guru ava vainge vakabatwa nemapurisa futi 10. It's obvious ka munhu anotonyora zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Hanzi pari zvinhu handichazviite izvozvo zvesmuggling nekutengesa maweapons. Pakaipa. Saka munomu mapurisa acho ndo anotoba pfuti dzacho vozotodzitengesa. Ndo anonzi mahwani chaiwo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura mukoma kuti ndakaroyawo umwe murume uyu aidhiraivha mabhazi kuzupwo uko, akazotosvika pakufa. So akandipfimba mukoma. Mushure mekunge andipfimba ndokubva azondimitisa mukoma. Ndakarwadziwa because ndichizonosangana naye ndainge ndichiri musikana chaiye. Saka iye akandiudza kuti ainge anetsana nemudzimai wake. Mukoma Nashi sezvo ainge akandiudza kuti ainge akanetsana nemudzimai wake, ndikabva ndati iribo. Ndobva ndakabva ndabatira pamuviri. I then found out kuti ainge aine mukadzi wake. Mukoma, I accepted the situation. Mushure mekunge ndaudza amai vangu vakabva vati zvinowanikwa mwanangu, sezvo iye achiti anoda vakadzi 2, it is fine mukoma. Ndaichengetwa. Little did I know kuti ndo basa rake. Akatongondimitisa inini at the same time achinomitisa vamwe vasikana vaviri. Saka tainge tava 3 mukoma, tose tiine nhumbu dzake. Pandakazofind out moyo wangu wakarwadza because ndakamufonera akabva anditi tichiri murodha tisati tasvika, maybe tinosvika in about 2 hours. But ainge akanganwa kuti pandainge ndambomufonera akanditi ndava kutoda kutosvika, maybe in about an hour ndinenge ndasvika. Ndikabva ndati pano ndava kuenda kunomumirira kurengi. Ndakati ndichinosvika kurengi mukoma, ndakaona umwe musikana ainge aine pamuviri. Hana yangu yakangorova mukoma pandakamuona musikana uyu. Ndokubva ndatsvaka hangu pamwe pekugara. Ndakabva ndazongogara zvangu ndakataimira bhazi rake. Bhazi rakatoti tichitosvika mukoma, ndokubva ndatoona ava kutoagana nemusikana uya ainge aine nhumbu. Ndakasvika paye ndikamubvunza kuti what was going on. Ndokubva ati ainge achida vakadzi 3 mukoma, kuitwa zvituta nemurume. After that ndopa ndakazofind out akati ndinoda vakadzi 4 mukoma. Ndokubva ndazoti haina ndizvikwanise mukoma. Akandirwadzisa murume uyu, even though ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndinokwanisa kumuendera kun'anga, but akabva achizondiudza kuti inini pavakadzi vose vaainge akarara navo ndini wekuti aitoona kutoti handitombonaki zvachose, in which akandirwadzisa mukoma. Ndokubva ndazoenda kun'anga. Ndakamuendera kun'anga ndokubva ndachizopiwa mushonga wandaipota ndichizora kusika rudzi kwangu. So mushonga uyu unoshanda as in rukawo, but kutongokuvadza munhu waunenge wava kusada, but unofanira kuti unge uchizorara naye. Ndakaramba ndichingomunyengerera iyewo mukoma. Zvekunyengererwa ndo zvaainge achitofarira izvozvo. Akazorara nene mukoma Nashi, but akati achingonopedza kurara nene akabva ati iwe sikarudzi yangu iri kuvava, kasi une infection here? Ndikati no, handina infection ini. Mukoma Nashi akabva azotanga kurwara ndokubva azosiya basa. Paakazofa ndakanzwa kuti akaputika mabhora. Ndiyo confession yangu mukoma Nashi yandiinayo. So this is a warning kune vamwe varume avo kunzoko vanenge vari married. Kana watomitisa hako mwana weumwe munhu, kunyangwe
uine mukadzi, but you have to make sure kuti you have to take care of that person, not to hate that person, because haisi nyore kutongoshingirira kutoramba uchingodanana nemurume anenge aine mukadzi wake, then at the end of the day munhu wacho iyeye manje obva azotanga kukuitira chiure. Zvinorwadza sei? But ndiyo secret yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukoma Nash, ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaenda ndikanorara kumakuva kuri kutsvakawo mbiri, uye zvekare nekuda kwekuti ndige ndichizowanawo masimba ekuprofita. Mukoma Nash, inini kwandiri sowe rangu ritori business, moyo wangu unotorwadza mukoma kana ndikaona vanhu vachiita sekunge vava vashoma vanenge vachiuya kusowe kwangu, because ndinenge ndakatocalculata kuti nenge uya kana akandipa 100 rand, nenge uya akandipawo kana 300, nenge uya nemaproblems ake ainawo mamwe andinenge ndichitokonzeresa inini, kana kuri kunzi akandipawo mari yakati ndinotobhadhara rent, ndinotodirawo fiwo mumotikari mangu. Saka vanhu vangu ndinotovaona semacustomers angu, uye zvekare ndinotozama kuti ndige ndichivabata zvakanaka. Ukuwo ndichivabata zvakanaka mukoma Nash, ndinenge ndichikonzeresa maproblems mumamarriages avo, uye zvekare kumabasa. Nyori zvaya zvekuti munhu anozodzingwa, but kungosangana nemachallenges zvekuti anobva azoya kwandiri achiti munhu waMwari ndibetsereiwo. So mukoma, pane pamwe pekuti life yakambooma mukoma, ndokubva ndazodzokera kumusha. Ndakadzokera kumusha nemukadzi wangu, but ipapo tainge tava kutoda kutorambana. Munongovaziva vakadzi ava kuti kashoma kuti vange vachishingirira paya pekuti upenyu hunenge hwaoma. If you have such a woman wekuti unodzingwa basa, zvinhu zvinooma, munosvika pakurara nenzara, oramba ainewe, you have to thank God for that blessing mukoma. Isusu vamwewo takarorawo vakadzi vekuti havakwanise kushingirira. Ndakati ndangodzoka kubasa ndikaudza mudzimai wangu kuti ndainge ndadzingwa basa, ndakabva ndatoona kutoti fesi yake yakatochinja, ndokubva atotanga kutonetsana neni mukoma. Asi Mwari vakapindira zvavo, hatina kuzorambana zvedu. Mushure mekunge tatanga kunetsana, ndopa ndakabva ndachizoti panoka ndinofanira kutoti ndike ndichitosimbisa chipo changu kuti ndinge ndichikwanisa kuwana mari ndichibhadharwa. So patikaenda kumusha, madhamu vainge vasingatozvizivi kuti ndo misheni yangu. Ndakazotovaudza apo pandainge ndava kutoita mafinal stages acho ekuti ndike ndichizopiwa tsvimbo, mbiya dzandinoshandisa. But ipapo pandakaenda kunorara kumakuva, takatonetsana namadhamu vachitofungidzira kuti ndainge ndaenda kunoona umwewo mukadzi uyo wandakaita naye mwana, but izvi zvakaitika ndichitori kuchikoro ndisati ndasangana namadhamu, tikatotukana chaizvo mukoma. But ndainge ndakanzi yainge iri mhiko yandaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera. Handaifanira kuti ndinge ndichizomuudza mudzimai wangu kusvika ndava kukwanisa kutanga kuita mari. Ndiriko kumusha ikoko mukoma, ndakatanga kufamba munzvimbo dzakasiyana siyana, ndikatotanga kutobatsira vanhu zvainge zvisingazivikanwa nemudzimai wangu. Aingopopota achiti ndava kudzokera kumusha kwedu, but ndaingoramba ndakanyarara zvangu. Then after vazondiudza sekuru vaya kuti ndainge ndichikwanisa kuudza mudzimai wangu nawo, ndokubva ndachizomuudza mudzimai wangu kuti izvi ndo zvandakaita madhamu. Vakangoramba vakanyarara, ndikabva ndaziva kuti zvainge zvatoita. Mukoma Nash, mushure mekunge ndabatsira vanhu kuZimbabwe, ndokubva ndatanga zove rangu. Ndakaita mari pasina kana nguva mukoma Nash. Tainge tatotenga motikari tikaiisa pamushikashika. Church ine mari mukoma, because chakanakira church ndechekuti hauna malosses aunoita, unenge uchingoita profit chete. Hauna stock yaunonzi iyi ndiyo stock yaunoenda uchinohodha. Vanhu vanogara vaine maproblems, and worst of all, kana ukakwanisa kuzopiwa mushonga wekuti unotokonzeresa maproblems muvanhu, vanhu vachizouya kwauri, unoita mari mukoma Nash. Takabva tachizodzoka kuno kuSouth Africa, ndokubva ndatanga kubatsira vanhu zvemachokwadi, uye zvekare nemaSouth African vakatotanga kutoya kwandiri. Ende kana ukakwanisa
kubatsira muSouth African anenge aine mari zvezvo zvekuti unoenda pamba pake handiti obva watoona kutoti pamba pake pane zvinhu zviripo, iwewe obva wasimbisa zvinhu izvi, but unofanira kutotanga wataurirana nazvo mumweya kuti panapa iniwo ndiri kutsvaka mari, ndiri pakutsvaka. Then kana wazvisimbisa obva wazozviudza kuti une kumwe kwaunokwanisa kuzoenda kunozvisiya, because izvo zvazvisingadi kuparadzwa kuti zvinge zvichizodzokera kuvafi, zvinoda kuramba zvichingorarama muno munyika yevapenyu. Saka kana ukazvibvisa pamba ipapo unozvisiyawo pane imwe imba, hazvimbonetsani newe kana kukurova. Munhu anongonzi akarohwa nechikwambo akaurawa ari muprofita ndeuyo anenge azama kuda kuchiparadza iye asina simba, asi kana ukataurirana nacho hachimborambi, unotochiudza kuti pane kumwe kwandinoenda ndikanokusiya ukatorarama zvakanaka. So ndozvandakaita ipapo, ndakasvika ndikabva ndaona kuti mune imwe spare bedroom yevana vavo vasikana ndo mainge muchigara chimwe chikwambo chaipota chichirara nevana vavo vasikana. Chikwambo ichi chaiswera muswero wese wezuva chiri pasi pemubhedha. Usiku vasikana ava vaizongoona kitsi inenge yakagara pawindo, so kitsi iyi chainge chitori chikwambo ichocho chaiwanzokufarira kuvatarisa apo pavanenge vabva kunogeza, paya pekuti munhu anenge ava kuzora mafuta akashama achiita sei, kitsi iyoyo inenge yakangogara zvayo pawindo yakadongorera. So mukomana chi ndakabva ndachizotaura nacho chikwambo chiya chikabva chabvuma, ndikachiudza kuti ndaikwanisa kuzonochirasirira kune imwewo family, ndobva tawirirana mukoma. Saka ndakangosiya ndavaudza kuti pano pane chikwambo chikadai zveshuwa, ivo vakabva vatozviona kutoti chainge chiri chokwadi. After that mukoma vakazosara onetswa nacho chikwambo chiya, vakabva vazondidaidza, ndipo pandakabva ndazovaomesera ndikabva ndati kana muchida kuti ndige ndichikubatsirai inini ndinoda chakati nechakati nechakati. Saka vanhu vaya vakandipa mari nemotikari, but motikari yakazotorawo nguva kuti vange vachizondipa, because vakati chitipowo mukana wekuti tishande tikwanise kutenga imwe motikari. After vatenga imwe motikari ndokubva vazondipa iyaya. Madam pavakatoona kutoti tatova nemotikari apa tiri kuita mari, that was when she started supporting me. Uye zvikari dzimwe nguva vanototsanya mukoma vachitotsanyira sowe redu kuti ringe richizokura, uye zvikari tinge tichiramba tichiita mari. Ndakangozviudza kuti muno handidi kuzoita machechi akawanda because zvinozokonzeresa maproblems. Machechi iwawo andiinawo ari maviri kwandiri atori right, because kuZimbabwe ndinobetserwawo nevamwe vehukama kusowe rangu ikoko uye zvekare nekunoko, so it is easy to control vanhu vedu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Apa iwe unenge uchitoenda kuchechi, apa munhu anenge achitokuona sekastoma, hanzi vanhu vedu. Ya pakaipa. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava mucomment section. Tingavati ndimadzibaba here? Munhu akamboenda akanorara kumakuva, zvinoita here kuti munhu ange achizonzi madzibaba? Ameno, munozvionawo sei vedare? Asi ngatitaurei navo mucomment section.